Nimwe nyaya ndasangana nayo pano nhasi iri kundivhundudza akomana. Aya munoziza dinyame tihi ndofambira nyaya ndichiweka nyaya yekunge medzi. So pane murume ari kunzi akasungwa zve 4 years and 3 months kuUK nekuda kwechikonzero chekuti pavaisangana kana kuti pavainga vachiita bonde nemunhu wake. Ari kunzi akabvisa akavhomora protection kana kuti akabvisa kondomu ari pakati pekuita bonde zvisina kuzikanwa nemunhu wake waanga akanenge napartner yake yacho. Partner yake, we are talking about partner panapa. Saka anobva atomusungisa akati 4 years 3 in prison. Ukanzwa nyaya dzakaita sedzidzi dziko kuna UK vatoita zvekuti partner vanogona vatori vanhu vekuti vanotogara vese. Vanogona vatogara vese so. Ubva ngonzi wabvisa wabvisire chii usina kundiudza munhu mukati. Ameno ndo makunona kunhu akutoitika iko zvinhu akomana muchazvirega zvei zvimwe zvacho muchimbozviitireiko kana kuzvisiyaka mudanana muchinyangurana nyangurana so. Ndogara vakazvitaura vana vevhu ri kudiaspora kana zvinetsa huyai muroore vana venyu kana kuti vanasikana to makasiya kuZimbabwe kunoku hatina pressure nezvakawanda hauna kana need yekumbopfeka unotongogara wakatongosvika wakatongopinda wakatoita vanhu vako zvaukuda zvacho dhani nikuda kutorana nemagogodera mamwe kuti munenge muri musame class mese muchienda kubasa auzoti asuda chimwana ena suda kunetswa. Avachatodi kana zvevana zvacho ndozvinhu zvito ameno amana guys.